chipiri chinotapira kuti tapi Tuesday 23 July 2024 makabatireko vaterere manyama icho kwade muri yaZimbabwe rikati vinapinda ndiri mukati mekureva kutaura zviri kuitika matima nawose nyika ino ndinoziva kuti mukadai makambira ndikufamba ndikufafaidza chimuti muri yaZimbabwe ndiwo nepfenyuro yenyu yamuri kufamba makateerera muri mukati mekugadzikana regai vataure vareve vari mukati mekutaura kuti the whole nation on one session kureva kuti nepfenyuro yevanhu pese papi inobata inopinda dzandakakubatirai pazuva ranhasi muri yaZimbabwe regai ndireve ndichiti nezuro zuva rekubva zuro kusvika nhasi ndakataura nyaya nezuro yekuchekuru yemurume akafa aitika naye kuda kuitirwa magadziro pangorongwa kuti pauda kuitirwa magadziro sechivanhu chedu kuti vanokomba guva neimwe nzira ndichibva kumusha kwedu kugogwe tinotaura kuti kukomba asi vamwe chita magadziro kureva kuti kudzora mufi mumusha vaingoti pavagara kuti izvo varonga kuti vakuda kuita magadziro kunotofa munhu kubva 2012 2016 kusvika izvezvi hapana chakazoitwa nekuti vaitoziva kuti vakaronga zvinhu izvi kunofiwa ndine nyaya yandakataura kune zuro kuti mwanakomana akazozvipira kuti kana ndichibva ngandife ndokunotsvaga mubatsiri kukanziwa usasvika nemubatsiri rega ndiite zvangu kune dzimba dzakatsva kune vanhu vakafa kune mombe dzakafa danga rese vanhu vakachikuka makumbo kukaita wani akamhanya kumubatsiri kuti vadiwaye ndiregererei vanhu vandiri kuona vapererwa nezvinhu vanhu vandiri kuona vafa neniwo ndiri muchikwata chavo asi ndasara ndauya ndega ndiregererei Zimbabwe ndaitori kumashure pane zvakazoitika ndakazogara pasi zuro ndokutaura neutungamiri wemusoro ndokutaura nefamily vanhu vari kuchema mukoma KP kwakarohwa munhu varume kwairohwa munhu vanhu vairohwa nei aiwa reganise hold on okay alright ndine nyaya yandinayo mukoma KP nyaya yandinayo handizivi kuti ndingaita sei nyaya yandinayo rega ndimboiti Zimbabwe yemunhu akafa mwanasikana akafa mushure mekunge aroorwa aenda kumurume wake aenda kunogara kumurume ndokutaka kunesana nemurume ndokudzoka pamba vabereke murume uyu handichamudi ndati ndinorohwa ndati ndinopapaidzwa handina kugara zvakanaka baba vakashivedzera kuti azviitika dzokera kumurume adzokera kumurume ndokunoita pamuviri mwana uyu akasvika pakufa asi shoko guru nderekuti chitunha chake chiri kumochari chakauya pamba kuzobata maoko vanhu parufu bhati ariye afa baba Isabel daniorashiwiri pedifo kia sepeniti horomaiti oiritifo ndine nyaya yepahopri yemurandakadzi ari kuziva kuti kune girlfriend yanetsane murume wangu asi kuda kuisiya muridzi wemukadzi kwakufamba amai kumagunde he kumagunde amai kumagunde he kumagunde jekesa musutu he kumagunde kufamba uko akaenda kumba girlfriend ndokusvika kuoneka girlfriend aipo pamba ndokuti kuvana vake kuvana vegirlfriend ndauya pana mamai venyu ari kupi ndipewe chipfeko chavo chemukati mistake yakaitika ndinekuti akapiwa ndakapakata ndoziva kuti pane vane dziri kupisa izvozvi vanoda kuzokubata imushure mechironga kuti vakupe nyaya idzi pamwe chete neavo vanenge vachitsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika panhamba dzinoti kudini baba Isabel ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisikanyadzisi inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 ndinovimba kuti idzona namba dzoyo panhamba idzi musandipipa 1 handikwanisi kudzora call panhamba idzi musafona neprivate number handizokwanisi kunyangwe ndanzwisisa zvamuri kutaura chero kuti munowanika papi kuti ndiuye ikoko network ikazokukutai pamuri handikwanisi kufona back chikonzero panenge pasina namba 3 kana mafunga kuti mune zvamurida kubvunza kwandiri garai matora ballpoint nepepa mukangonzwa kuti ndibhosho itotsudzurai hatidi kuti kana ndine anze zvandiri kuda kukupai muzoita kuti mutsvage ballpoint nepepa takabata foni uyezve kana foni yapinda takutaura musati ndoipi zvakamira sei aiwa haisi nhamba yekuti timboita masasi timbonakirwa inhamba yekutsudzura ndikangoti ndine bhosho makutopapaidza kana mchida ndisvike papo ndosvika kana uchisvikika chikonzero tinofanira kuti tisvike tikuona zviri kuitika panzvimbo tobva tapapaidza muzaikecho ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufafadza nekutsudza dziri kuitika matima nawose nyika ino
paka chekuchegutu chiri kuti kudini kandisire pandakatangira muri yezimbabwe nderimo ndiri mukati nzvimbo yekuchegutu ndakataura muri yezimbabwe kuti kune murume anova ari baba vemusha marume ukuru baba vemusha kana kuti samuri vakafatwa ndisikistere mukati menzvimbo yekuchegutu asi zvakafa baba ava vafa kudaro vakanga vari mukati mekuda kuitirwa magadziro kana kuti vaitirwa magadziro kana kuti kudzorwa mumusha kana kuti kukomba guva asi vane vanakomana vavo vatori nemisha vatori vanhu vakuru amai vakasara vari pamba asi zvanga zviri mukati mekuitika ndezvekuti izvo vanhu vaiti vagara pasi kutanga panopera kwegore kana munhu achinge afa anenge akunzi akuda kudzorwa mumusha vanobika choro vanhu vorara vachitamba kunzi munhu adzorwa mumusha kureva kuti musha kana munhu asati agadzirwa unenge uchiri wakasviba zvadaro mwanakomana naamai vake vanova ndivo vepamba apa ndivo vaifanira kutungamirira nyaya kune vamwe verudzi kuti vazive kuti musha uda kugadzirwa oyo asi vaingoti pavagara pasi badzi vakaunganidza kuti vakuda kusimudzira kuti vainde nenyaya iyi pamba apa kana kuti mufamily maifa munhu wanzi mafa munhu amuchachitike chikaranga ichi makubva 2016 kusvikira izvezvi last year ndo pavakazoyaka kuti iwo mwanakomana inini ndafunga hangu kuti ndigadzire baba vangu asi magadziriro ndoda kuita baba vangu ndiye kuti hapana zvokuzviita nokuti inini pachangu mandiri kufamba ndiri kunzi kudzingwa mabasa kuparara kuri kuti vana vangu rushavashava nemunyama zviri kuitika inyaya yekuti handina kugadzira baba vangu yes asi ndikada kuvagadzira pane zviri kuitika saka inini ndakura hangu vana vangu vatambura nechinja ndiri kuziva zvikanzi izvo tiri kutoona kuti ivowo izvozvizvo nokuda kusimudza kwakuita musoro uku ndioda kutofa asi pana baba vako vakafa vanhu ava ndo vane zvakaita vana baba vako asi ndivo vavari kuvashandisa saka baba ava kuti vakagadzirwa vakutorara zvachose havashamuki kushanda navo saka vafanira kugadzirwa iwewe ndikuda kusimudza musoro kwakuda kuita ukoyo wakutofa iwewe mukomana achibva ati bheta ndife hangu asi vanangochirarama upenyu hwakanaka ndokuenda kunotsvaga mubatsiri atsvaga mubatsiri ndokubva anzi iwewe gadzira mari dzese nezvaunoda kuita zvese uchaudza mai vako iwewe ramba uri kuva ikoko uchipanga paka kana kutsvaga tsvaga inini mubatsiri ndichaenda ikoko wanzi ndaenda ikoko ndichazokuudza kuti chiuya unofanira kutuka zuva richada kuitiwa mutambo uyu ndopaunosvika pamba right zvadaro mungoma wangu nemhuri yezimbabwe vachibva vaita sei vaita zvinhu zvezvo vaenda mukoma kp murume uyu achibva asvika kana kuti mubatsiri achibva asvika achibva aita zvinhu zvake aita zvinhu zvake zuva rokuti munhu auda kugadzirwa mwanakomana achibva asvika achikopinda mumusha mukoma kp vanhu vakatanga kuita zvinhu zvakashamisika moto wakasumuka kubva kuguva masikati machena kumapasti 4 dzekuti mangwana vanhu vakuita mutambo moto wakasumuka kuguva zvairiko nemunhu wese makatsva dzimba dzinokwana kuti 3 asi dzimba dzidzi dzemusha muviri kureva kuti musha mumwe chete wakafa dzimba ngani wakafa dzimba 2 umwe musha 1 uchibva watsangani watsaimba imwe chete right mwana achibva asvika zuva rokuti mangwana ndo pachaitwa kamutambo uyu mati pane zvakaitika ichokwadi mhuri yezimbabwe pachingosvika moto wakasimuka kuguva kumapasti 4 zuva rorereka iri friday kuchinzi saturday ndo pane mutambo moto uchibva wasimuka kuguva nguva yakasimuka vanhu vachimhaisana kuti redway veukama vakanga vauya kuzorera panzvimbo uyamone zviri kuitika kunoku mashoko akavhunika muvhileji imomo dzimba dzinokwana kuita 3 musha wokutanga wakatsva dzimba 2 wechi2 ukatsva dzimba 1 makatsva dzimba 2 pakabva pafa mwana umwe chete pakatsva imba 1 hapana kufa munhu pakati pakangotsva imba inova bedroom inogara zvinhu kwozoita mumwe musha wakafa danga rese remombe dzese mombe dzese kungodonha pasi ndikangoti mission kona kuita 6 zvinhu zvaitika izvi zvaitika kudaro mhuri yezimbabwe vanhu vakatanga kuti anotoita sei panyaya iyi moto uchikosumuka kumira kwakaita moto vanhu vachibva titoita sei ticharamba tichienderera mberi nekutogadzira guva iro guva rabuda moto kudai so kuda kuti pane zvoda kuitika but nhamba ikawanda yeukama ndo yakaitika zvinhu izvi zvaitika kudaro pane 1 munhu asina chakaitika kumba kwake but munhu uyu ari ega akaongorora akaona kuti vanhu vese vane misha yaitika zvinhu izvi inini ndakafamba nawo ndine chekuita nekufa kwemunhu uyu gore 2016 asi kumba kwangu hakuna kuitika chinhu angasisina kugadzikana ndokuenda kumwana womurume uyu zvikanzi mwanangu ndiri kuzviona zviri kuitika
kubva wasvika panapa iwewe munhu auya panapa uyu ndiye angachibika doro ende aibika doro iri akapfeka hembe dzeugodobori asi hatina ukama vanhu veukama kwatava kumbonetsana isu tiri veukama tinotsvaga masangwira edu machembere edu nevazukuru vedu vanobika doro iri ko munhu auya uyo tisingazivi ndiani zvikanzi nevamwe sei mabvunza nhasi mwanakomana paakaunganidza zvinhu zvese kwakabva chimera kwakabva shuka kwakabva chibage zvinhu zvongarizvo makaudza pano makadii mabvunza pana kuti wariwo unganidza kuti ukombe gora baba vako nhasi yabva kupi musiye akadaro pakaitika zvinhu izvi akabva vanhu vakabva divhaidha ngoma kebe vamwe ukama vachiti zviri right vamwe vachita zvisi right pakati akutsva dzimba idzi vamwe vaiti taifamba takanzwa matare nezvakaitika pamusoro pezvinhu izvi vanhu vangani vafa panapa takuda kugadzira munhu uyu zvichori right pamwe mazita edu akanyorwa kudhara regai timboona mubatsiri akashevedzera kuti manga muchizviziva here kuti pose pamoda kugadzira munhu uyu panofiwa pane munhu atoti upenyu hwake zviri nani ndife pakuti vana vangu vazotambura ari kutokurwira imese but nhasi toda kuti muone kuti zvakakonzereswa nei munhu uya mukoma kepi doro harina kuzoendera mberi nokuti hapana angachaendera kumberi vakumirira kutsvaga zuva rekuita sei rekufamba kunobvunzira kuti tanga tichida kugadzira guva but pazobuda moto asi kune dzimba dzehama dzatsva nemoto pane vatofa toita sei vamwe vakaendesa vana kumoshari vakashevedzera kuti toda kuita mazuva kutaura kwandiri kuita kunoku pane mwana 1 akafa namai vamwe zvakare vakashukoka gumbo vakaiswa plasta vachiri kukamina pazuva ranhasi pakaitika nyaya idzi but hakuna munhu akati ngatigare pasi tiite matare ekuti wai vanhu vatsvirwa wai vanhu vafa ava asi muti wabva kupi ndokukotisi uye munhu akaramba achimhanya nechinhu mukoma kepi munhu ane kumba kusina kuti kachakaitika asi ari kuti vese vane dzimba dzakanganisika ndinovaziva pane pandosangana navo saka handisi kuziva kuti inini bhoere zvikanzi no problem kana iwewe uchizvitaura wega mukoma kepi ndati pandaitaura nezuro ndaive kumashure ndakabatwa nashe ndokubatwa namambo zvikanzi aiwazve ukata 2-3 days uchizozadzisa nyaya iposho unenge uchisiyira kumashure nokuti nhasi munhu akakatirira redio nezuro pamwe mangwana achange ari bhisi pamwe kusara mangwana anenge ari bhisi pedzisa nyaya nokuti iri mudare mangu right zvandakuita inini kunyange ndakaitonga ndakushevedza mwana anova ndiye akatsvaga mubatsiri kuti nyaya iitwe iyi hatauri manyepo chikonzero pamba pake ndobva nzicheye mukoma kepi zvikadzipedzesa nokuti kune vanhu vakazomhanya kunotesera kuba kwamambo mushure mekuti murume uyu akauya achipupura chiti ndiri kukumbirawo inini kana zvichizoitika kwandiri ndiregerere chikonzero nabvuma vanhu ava ndovaziva mufi mukoma kepi akazofamba door to door akabata mbada asi munhu aiwanikwa ari kumberi munhu aiwanikwa ari kumberi ndiye murume uya mukoma kb murume akapupura kuti ini ndokumbira kuti ndiregerewe chikonzero vanhu vese vari kunetseka ndiri kuziva kuti taifamba sei vanhu vairota vachiita senge vavingwa but vanga vakupupura kuti patainokerwa madhoo murume uyu ndiainoka nguva yavanobvura dhoo kuti vabude aiva vanomubhata ndiye mufi Andrea simudza mpatatiro pakatsika-tsika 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 vanhu vairohwa nembada baba pati kune vanhu vanokwenda kuita 11 vari kumba kwagodokori unyoro huno kusanganisira mwana wemukoma wemufi tinayo pano panefeyu
Baba Isabel. Isis. Ali kuti kudini? Ali kuti ndine imwe nyaya yakaitika pamusoro penyaya iyi asi haisi kutaurika. Ndoda kuti ndiyitsudzure asi ndisati ndapinda muno ataura kuti izvo tichienda paguva 2 days before dzekutogadzira paguva pakawanikwa chinhu chinenge denya remusoro paguva chiri pamusoro pati munhu akafutsirwa basi. Sei zvisina kubuda ngazvitaure futi. Ndoda kuti zvese zvifumuke. Zvafumuka toziva togadzira munhu sei. Uyezve vane mashoko ekuti maprofita vanozviti n'anga dzinozviti tiri kukumbira kuti tinokubhadharai patiri kuita magadziro aya. Tiri kuda kunge muripo chero mukaita 6 chete mudembe chikonzero mari haina basa pane kufa. Uyai tiite magadziro tese n'anga dzenyika ino makokwa. Ko vanhu 6 vari kumba kwemubatsiri vari kutsvagei? Ndo vane misha yaipindwa nembada. Vari kuti munodzokerere mudzimbomu. Munodzokereka here? Mwanakomana achibvunzwa anongoti handina chandinoziva. Neniwo ndaita izvi nokusvika kufa. Ini mamuna kunongedzai. Ende ari kuuya kumba kwenyu mimi. Munhu akafa. Ende wacho ari kutukamira. Ari kuti aizivana nemi. Isu hatina nyaya. Kana mchida kuenda kumapurisa, ripoterai murume uyu. Asi iye ari kuti kana mandiripotera zvekutaura ndinazvo pamusoro pemufi. Uyo asina kusangana nedambudziko rakasangana nevamwe rokutsva kwemba, rokufa kwemombe, pamwe chete nokufa kwevanhu, nokukwara kwevanhu. Ari kuti kudini iye pari kuenda achinoka padzimba dzevanhu, then paunongobuda chete mufi orova vanhu nembada. Baba Pati, imimi mukauya muchinokera posho. Ndauya. Ibi ndisandabvunza kuti chii. Baba ndopera semuzukuru wangu. Kungobvura tono nenda panzi. Ano ndiani? Ndibhule. Bhule masola. Mufushwa. Kungobuda because saura wangu. Usingobuda chete. Gaga. Urati Baba Isabel nyuze kecho tipeyika chimwe. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndimo kadime kufamba mukadime kufafeza nikutudzwa kuti kama tima nasenyika yenu. Paka. Nyendu tera bana bamukoma kepinde muri Zimbabwe. Aya ma highlights. Andiyazopinda mukati manyaya. Panyaya dzokupiwa kuri kuitwa nehurumende. Pane kuchema kwandiri kuti mukoma KP chipumbiro chiri kuiswa nevanhu nenzvimbo dzinakafamba ndikaona vanhu ivavo avafi vakakwanisa kubatsirika kekutanga kana vasina kujambira imwe stepi yandakaona neyandakanzwisisa. Nokuti pari kutumirwa chikafu, pari kutumirwa zvinhu chibva kumusoro zvinoendeswa kuvanhu nokuda kweutungamiriri huriko, but utungamiriri hwakafanana hunosvika pasi hunozogamuchidzwa zvinhu izvo huchipiwa vanhu hune simba rimwe rokuti vanhu vari kuvhundutsirwa, vanhu vari kutya nezvavanoudzwa kuti vakwanise kubva pasi vakanaka kuramirisa kumusoro. Asi simba iroro havari wani nokuti vari kupiwa rimwe simba rekuti ukada kutaura, ukada kutaurisa tichaona toita sei. Saka vanhu chikafu ndoda kuti nditaure mufananidzo muri yeZimbabwe, nzvimbo yekuti motokari ikauya ne60 bags kana kuti 100 bags pari kugona kubiwa kana kutorwa 20 bags dzichirova pasi vanhu vakatarisa, dzimwe vanhu vachiniripota kumapurisa dzichinobatwa dziripo, asi dzabatwa kudaro hapana zviri kubuda. Vanhu pane vanhu vari kuba yese chikafu chiri kubva kwapresident. Vanhu ava vanoba chikafu ichi vanhu vakaita sei? Vanhu vane zvinzvimbo. Timu riri kunyanya kuita zvinhu izvi. Vanhu vane zvinzvimbo kubva kumasabhuku, makanselas vane simba rokunzi ndo vari kumirira zvinhu izvi. Right, mushure mekunge zvanoripotwa kumapurisa, mapurisa vaita tsvakurudzo, ma-investigations, zvabatwa zvinhu chii chiri kuzoitika? Hapana kwari kuenda nyaya inongonyararwa yakadaro. Pane here kwamuri kuziva kwakaitika zvinhu izvi? Chokwadi. Ndokupi? Nzvimbo dziriko dzakafanana nekuguruve, dzakafanana nekunyabhira. Dziriko nzvimbo idzi. Dzitori nenyaya dziri kuitika but hakuna kuri kuzoenda nyaya. Baba Isabel, zvatinoita ndezvekuti kana pane nyaya inenge yaenda kumapurisa, handitika mapurisa vasina kubata zvakanaka nyaya, tinotsvaga kanhamba yani office in charge weipapo tonzwa kuti nyaya yakasvika here, yaenda kupi, yakafamba sei. Kana tisina kuwana mhinduro inogutsa, ndosaka kuna commissioner Pro Temba Nyati. Saka makatsvaga here kuti ndiani akaripoterwa nyaya iyi kuguruwe ikoko endi yakafamba sei? Right, nditori nevanhu mukoma KP chipedza pano chataura nawo vanhu miri ende vanhu vari kuti hatizi kutya nokuti pari kubva zvinhu izvi zvinenge zvine masita edu, asi zvine masita edu zvikuvatira hasi kusvika zviri kutorwa nani. Zvimwe zvacho totozoona kuti izvi
tazvibata izvi taripota asi kwazviri kuenda hapana vamwe vachibvundutsirwa asi chikafu chauya saka toita sei aiwa teererai nyaya iyo iri kubva kuguruve mobva maitevera kuti vakaenda kunoripota kuna ani kwavakaenda ka kupolice station yepaguruve nyaya iyo yakapinda here mumabhuku pakabatwa zvinhu zviri kuvakuru zvavanga vatora right ivo mapurisa vakazofambisa sei nyaya iyoyo ndo zvatinoda kunzwa kuti zvakazofamba sei. regai titevere mukoma KB tinotenda ndikukumbira vese vane nyaya dzavo dziya ngatitange kufambidzana izvozvo vakatorerwa chikafu kune vakabata chikafu chavo pared handed kuti masaga aya tamabata asi tazoripota masaga aya tamabata hakuna kwazvazoenda masaga aya tamabata but haana kudzorerwa ngatienderere kumberi titevere nyaya tiipedze kana chiita kuna minista yobva yaenda zvinhu zvodzoka ndizvozvo icho kwadi muri yezimbabwe nyaya yanda kupinda panguva ino muri yezimbabwe nyaya ndinari panapa ndichazokupai nyaya yekumarondera yemurume akauraya mukadzi akauraya mwana wake nenyaya yekusawirirana mumba pabonde asi nyenda kutaura pangwena ndeyekuti kune mwanasikana akaroorwa aroorwa ndobva aenda kumurume aenda kumurume ikoko ndokubva agara murume kwazi mwanasikana uyu akadzoka kuvabereki vake ari mukati mekutaura kuti baba naamai inzwai kamararamiro andiri kuita murume wandiri kugara naye hapana chiedza hapana kuwirirana hapana kufambidzana but nyaya iri kuninesa ndeyekuti ndiri kutadza kuziva kuti ndoita sei pamusoro pekurarama irini zvangu murume handichada nokuda kwemagariro andiri kuita pano shiwere benefo kachiwemba communication zvadaro muri yezimbabwe mwanasikana uyu akabva adzokera kumurume nokuda kwokuti vabereki vachivedzera kuti dzokera kumurume asvika ikoko ndokubva aita pamuviri ndokubva azvitakura kudaro muri yezimbabwe mwanasikana uyu aenda kunopona ndokubva afa mwana achibva rarama afa kudaro mwana akabva rarama mwana ararama muri yezimbabwe murandakadzi akaiswa kumochari inzwai panoda kutanga kupinda nenyaya murandakadzi ari kumochari vanhu vakaungana vari kumba vazivisana mwanakadzi watakaendesa kuchipatara akashayika but mwana wake ndiye ararama kune vaiti amai vemwana vafa mwana ararama mukadzi ndokubva aiswa mumochari semufi kune imba inoiswa zvitunha ari kumochari kudaro vanhu vakaungana kumba vari mukati mekubika vari mukati mekudya vari mukati mekuzivisana kuti ngatichemei nokuti amire kunotora mutumbi uri kumochari vakawanikwa mukoma KB mufi asvika parufu mufi iyeye mune akaunganidza vanhu kuti vafa anova ndiye ari kumoshari right vanhu vari parufu wanike asvika parufu inzwai muri yezimbabwe akasvika akabereka mwana wake but paakafa nenyaya yekuti akafa achipona mwana akararama ndokutanga kubata vanhu maoko aripo ipapo vanhu vakastika vanhu vakanetseka but patori nevamwe vanhu vakada kubvunza vakaita chivindi chokuda kutaura nemwana uyu asi munhu uyu anga asingatauri anga akanyarara zvikanzi nevamwe hei zvatiri kuona ndizvo here hatisi kukanganisika here fonai munzwe kuti mutumbi wedu urimo here mumochari fonai munzwe kuti mwana uyu zvaakachengetwa kuchipatarako ariko here ndokufona ndokunzi zvese zviriko zvikanzi tiri kumaona kuno zvikanzi hatinzwisisi zvakamira sema ndokubva vashevedza mapurisa emuvhileji zvikanzi huyai kuno kumaona kuti zvii zviri kuitika kunoko patakaungana pane rufu paya munhu wacho wakafa tiri kumuona ari kusvika parufu ari kubata vanhu maoko mapurisa emuvhileji vakamira vari mukati mekutaura vari mukati mekupikisa mufi ndokuenda kupinda nepakati pavo hai nepakati pavo sautaura kuno kwatiri kuita iko zvinozvi munhu uyu akazovigwa kuvigwa akavigwa but nyaya yakaitika iyona nhasi vanhu havasi kunzwisisa kuti chii chakaitika ndechekupi imarondera kuvabereki mushure mekunge mwanasikana adzoka pamba achiti nini zvemurume handichada sei vabereki vakamumanikidza kuti adzokere kumurume wake mukoma KB neimwe nzira handitori kuti vabereki vakamanikidza mweya une vabereki mukoma KB kana mwana akaroorwa akauya pamba
akaziviswa kuti uyu ndiye mukwasha ndiye murume wavo, vane dzimwe nzira dzavanoshandisa dzokuda kuona kuti musha wevana usangofe kuti vakangokwenyana vakangomhanyisana musha watofa kashoma. Ende vane nzira dzokuda kushandisa kuti mwana akauya ane mafambiro anoita kuzosvika kuvabereki. Dzimwe dzenguva unonanga kuna tete kana kuna mbuya vozouya nenyaya veduwe tambogara pasi nenyaya yemwana, asi maonero ataita ndekuti torai mwana nekuti hakuna nzira hakuna chiedza. But dzimweni dzenguva kuti vakangogamuchira kuti mwana akangoti ndachema akangoti ndakwenywa wotora mwana, vana havagari kuvarume. Ndo nzira kazhinji kana kuti maitiro evabereki havangotaki kuti uya pamba, asi anenge achiziva kurwadziwa ndiani, ndiye ari kuuya pamwe nzira yauya nayo haisiriyo, but ari kuita sei, ari kushupa. Baba Isabel, muri kunzwa kuti mwana akadzoka achiti inini handichadi zvemurume kumba uko hakusi kugarika. Ichokwadi. Paifanira kuitwa ma-investigations otarisai kamone zvakazoitika manje. Zvinoitika zvemukoma KB zvakaitika makawanda, but hatisi kuti nzira dzatingashandisa nadzo zvokuti kana uri mwana akaroorwa ukadzoka kuvabereki vazvigamuchire ipapo. Mazuva ano vabereki vanenge vachiti dzimwe dzenguva wakuda kufarisa hauchadi zvemba. Dzimwe dzenguva danga kuna natete vanatete vobvauya kuna vabereki, aiwa mwana uyu mbomurega azorore nokuti patatsvaga nyaya yakamira yakadai so akananga straight kuvabereki. Dzimwe dzenguva vaitobvunza kuti mwana haachade murume anotoshoresa, but mwana aitochema chokwadi. Ya pakaipa. Baba Isabel, muri kunzwa mashoko ari kutaurwa namainoko zvikanzi semubereki unofanira kuitwa ma-investigations. Handitika tsvaga kuti mashoko ari kutaurwa nemwana wangu aya ndeechokwadi here. Vanatete ndosaka varipo vosimuka nemwana voenda kunoona akakumba kunogara mwana uko kwatiza mwana kuti zvataura izvi ndizvo here, mwana ari kushungurudzwa here. Tarisai mone zvakazoitika, mwana uyu akafa ane chigumbu, ndosaka ari kudzoka. Ivo sevabereki pakatanga kuitika mashura ekudzoka kwemwana uyu pamba apa, musikana uyu vakambofambira kuti vanzwe kuti chii chiri kuitika. Tamirira kuzino mukoma KB tinzwa kuti after izvi chii chaitika, kana pane zvavepo mukoma KB tine chikudziya kuti zvavepo ndezvipi zvamira sei uye zvichaimbori chii chakakonzeresa kuti zviitike. Baba Isabel, mubvunzo uri kubvunzwa nevakawanda ndewekuti sei munhu uyu anga ari musemu WhatsApp group yekuroya nevamwe asina kuwana dambudziko, asi ndiye anga kutungamira mufi kuenda kunogogodzwa pamba vachirohwa mubhadha. Ine handifungi kuti kutungamira kukuwirirana mukoma KB itori imwe nzira yekutoshandiswa. Okay, ndo mashandisirwo akaita kuti ndiye achanga ende dhoo rese raienda idhoo revanhu vaishanda navo, ndo kushandiswa kwacho. Ende pari zvino ndiye atori nezita rakatooma kuvanhu kuti ndiye aifamba uyu nemufi. Unowirirana sei nemufi? Mukadzi wangu wandinoshaya naye semublanketi ndikaita vana 6 wandakachata naye, kana angoti dhii kana kuti apa akauya kambira kwamberi kwangu ndochikoka makumbo mukoma KB kuti amai vakandibereka kana vangofa badzi vakadzoka pamirika apa, asi yaifamba naye. Vaiwirirana here? Vanga vasingawiwi, vaiwirirana muhope kana kuti murima, asi zvikaitika masikati machira anomhanya kureva kuti hapana kuwirirana mukoma KB. Ndo nzira yakashandiswa naye, wangu haana kurohwa kana kufa, asi ndo nzira yakashandisa. Izvo zviri kurarama sei munzvimbo? Baba Isabel, mataura nyaya yekuti pane mwana handiti ichokwadi, pane mwana mataura nyaya yekushungurudzwa mumba ichokwadi, yamba kuti turudwe chii chakaitika. ichokwadi muri yeZimbabwe tichazoipesisa zviri mukoma KB nekuti pane pasara pairi kutaura kuno kwatinotaga pane zvituna chaamai nechemwana nenyaya yemwanakomana kuti izvo ameno zvavanetsana panyaya yebonde ndokusvika kuti auraye mukadzi nemwana, Murume akauraye mudzimai nemwana wacho mushure mekunetsana panyaya yemba yemukati. Baba Isabel, ndo here chokwadi patasvika zvechokwadi senyika here nyika. Aiwa, ngatisadaro. Ndosaka wani tinotaura kuti kana pamunenge matadza kunzwisisana, tsvagai vakuru venharaunda, garai pasi mutaurirana. Hapana dambudziko risingaite sei risingagadzirisike. Ichocho ndochokwadi chomukoma KB. Pane ari kubvunza svikanzi ko nyaya yemunyaradzi yakazoita sei? Munyaradzi asati avigwa mukoma KB. Asati avigwa. Ndine nhamba dzandave nadzo kana sikakanganisa ndedzatete dzandinoda kuti ndimbotaura. Pane zvandinoda kutaura nawo zvandichadzokera zvekuvabereki kuvateereri veZimbabwe, asi nyaya iripo ndeyekuti munyaradzi
asati abikwa zvamakaziva zviri izvozvo nanhasi ari mumochwari. tinotenda baba Isabel, nthawe ndo zadiyana regaika pari zvino ndipe mukana kuna baba Isabel kuti vakusireka namba dzawo kune avo vanenge vachidaka kuvabata kuti vape nyaya pamwe chete kana kutsvaga namba dzivabatsiri. baba Isabel, munobatika panhamba dzenhare dzinoti kudini? ichokwadi mudiyesi mabonekera kundibata, munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. mukoma KB vari kuvari kuti vanga vasina kunzwisa nyaya yepacho kuti namba yakamira sei. iyi namba yonoti 0714 204 235 0714 024 0714 204 235 nemwe yonoti 0713 072 358 0713 072 358 0714 204 235 ndinomba ndizo namba dzacho dzangu. namba muri yesi mabu nondibata panamba idzi 0771 545 025 0771 545 025 ndinoimba ndidzo namba dzacho. ndapota musabhipa sa agogo. Every day is a Friday.